ndinonzi Dr. Muchengo. Ndakatanga kumwa mapiritsi aya 2014. Ndaitorerawo kune imwe kiriniki ndokubva zvazovewo kuno kuti vanangoya padhuze pechinyadzi. Saka nezvakava nerubatsiro rwokuti makatifi vanotibatsira pakuti vanenge vachiuya vachitipa mapiritsi. Ndo zvinenge zvine rubatsiro nokuti vamwe vedu vanotobva kure kure vachiuya kuno kusana vazhinji vainyara. Saka nezvakava nerubatsiro rwokundibatsira kumwa kwandinoita mapiritsi. Used to have abnormal queues from morning to sunset. Apo vanhu vachizoda kufamba madistances akaita like 8 kilometers from the clinic. Woseva munhu aramba akagara paclinic maybe more than 2 hours. Saka zvisingachaiti, but these days it is. So the program is working so well. Viral load suppression yedu yakakwira. I think if you are to look at art coverage yedu, tisine the highest art coverage within Manicaland province. And also when you are going to look at also viral load suppression, we've got a very good viral load suppression. This is all a result yekuti makadas vari kupuwa mushonga, and they are also going a step further and doing it not to pure monitoring. Yekuti yo kana ungafanira ngone mapiritsi 10 wasara nemangani tikaona una wakawanda zvikuti kuti hausikumwa, tikaona nemashoma zvikuti pane pawakamwa akawandisa. So vachibatsiridza nekuti adherence monitoring nezvimwe zvakawanda zvese. This program is working so well, and we also get appreciation from not just Ministry of Health and Child Care, our health facilities service staff, but also from the community itself. Even the feedback that we get from the recipients of care, they all testify that this program is helping them. Because and they should reduce the distance